three categories, in three dimensions. But when we are in church, we are not going to miss up those levels. Uchaona kuti kuyengana kwatoita kazhinji ndiko kuti haupinde yedu chete. Even wakatengwa neropa raJesu, but as long uchipinda aki weekend ndone ngori serious. Yeti chiri serious ndo chakaita kuti upone. Ameno kana pana akaponeswa nechechi pano. Inini ndiri kuparidza ndekuti vanhu vaponeswa naKristu. It is more than a church. The kingdom of God is more than a church. Saka chiona yenyu yanoti iri correct ku Brazil haiko. Funga kwako na ku Brazil wachaita sei. Ukuti yenyu ni right iri kunoka. It's very simple. I'll read first epistle of John 2 from verse 12. I'm writing to you, dear children, because your sins have been forgiven on the account of his name. I'm writing to you, fathers, because you have known him from the beginning. I'm writing to you, young men, because you have overcome the evil. Three categories. Category is kuti munhu wese atende. Yanzi, I write to you, children. Children chinongoreva vana pamweya. But kuzoti father manje ndoba ne doctrine ne chaos yese kuti don't call anyone father. In right, I'm writing to you, fathers. Question: who are the fathers? Those who have known him. But the level of knowledge makes you a father in the things of the spirit. I also father as God. You are father as somebody with knowledge. Ate jara wako ndi baba, wasi baba wakukubereka, ndi baba wakakuberekera. But baba wao ndi baba PA. Auta because along the bereka sana wachi babisto. Baba, ate jara ndi baba. But alapinde mu office ya baba wakakubereka. But you know address asa baba. Sana baba but do not call anyone father. My category is not revelation in deeper. You know what baba is not wakakubereka. Ate jara wasi baba. Bamni na wasi baba. Anenzele dzekunzwa nganzwe. Correct me the decoration. But an inner spirit here. Mukuru, buku iri unogona kurinzwa sezva unoda. Ukasasarenda kuna Mwari kuti akudze sezva anoda. Iri vanhu vanwanaro iri. Kuti akashandura waini, mvura ikava waini. Vanhu vakanwa. Saka waini munoti kudii nayo mfundisi nokuti vhesi yacho iripo. Vhesi yacho ukatoerenga mushi. My ingredients ewaini yacho 100% water. Gadzira waini iyo yemvura chete tinwe. Yako inodhaka isiri iyo water. Intent water. My ingredients water. Saka ukachira yako ukaiti yako nzi wine tunrotesi. Kungochira mvura isa mchigubhoti ya wine tonwa. Tuone takavarwa. People hear me very well. These three categories are kuti vamwe vanzi my enemies. Oh. Do you know God can use your enemy to speak to you? I'll give you a scripture. Judges chapter 7. Maybe I need to read. Bible. Judges chapter 7 from verse 9. During that night the Lord said to Gideon, get up, go down to the camp of the Amalekites. Go down to that camp with your servant Pura. Listen to what they are saying. Mwari ari kukurudzira Gideon kunonzwa kwete munhu wokwa Israel enemy. Vamwe vanhu vatinoti ma enemies edu ndo ma enemies edu Mwari anogona kushanda nawo panyaya dzedu. Iyi vhesi inofanira kukuhambulai kana une vanhu vaunoti ma enemies avataure naMwari havanzwe Mwari. God can use anyone. Kana une doctrine yekuti mufundisi wako ndiye ganoparidza ndiye ganoziva. May God humble you with this scripture. Mwari ari kupuruvira Gideon kuti hatingoparidza kwaIsraeri chete. Even maMidiana anorova enda unonzwa. Vakuru ukaita revelation aunzwe one person. You continue to learn more. God can use anyone. Baba vako vangadaro vane shoko but havana rese. Knowing more is not knowing all. Purpose here preaching and this is to make a choice. So that you can make a choice. And the parents and the chikupa saruzo. The no parents are to sarudze. Ukaona wesa no parents are to
ya account kuti hakuna zvimwe ndizvo zvichi ukasiya izvo wafa. You must make a choice. Kana Mwari wamasimba akapa munhu chinonzi free will koinini, ona kuti hakuna kumwe uchaenda ndi papa, hakuna muchechi uchapinda ndi papa, wese avazive ndi papa. Kana Mwari wamasimba achikupa free will inapasa achikuti hakuna kumwe. Let's check out. He is breeding a group yema support not my believers. Nokuti a believer feed from the word of God. No matter apa Gideon hands enda unonzwa ma enemy. Mukadzi weSamaria chakamupa kunyima Jesu mvura akusi kunyima kuri mari, kunyima kwemadzinza akainherita. Akati kuti maSamaria nemaJudha adyidzane, asi akazvitanga. She is a victim of a constitution. Kana kuti she is a victim of a church doctrine. Saka church doctrine yakamuita kuti ave a failure in the presence of grace. Iye arikutoti takamirira Messiah, but ari kunyima Messiah mvura. Unomunyimira imakamumirira. Zvati kwatinopinda kunoita kuti tivanyime. Mukadzi weSamaria asi akatanga nazvo, akapinda kwazviri. Iye kupinda pinda iyi. Unongopinda kuna izvozvo. Zvechingoti muparinga asi waMwari. Zvokuti Mwari akandipa shoko rekutaura. Inzwa enemy yako haigoni. Munhu akatova enemy yako izvozvi sapota aidhanawo soka kuti platinum aenda kumira mushi abvume. Vanoda kudza kuti moto wemapepa tiri kuenda pamusoro pa. Enemy yako imbofa yakagona. Munhu wausingade haana chaanogona. It takes a revelation to appreciate even your enemy when he's used by God. Jesu kainzwa. Anoti kutenda kwenyu kwakasaita sekwemaFarisi. Iwo maFarisi yacho hatende. But ari kudza vanotenda kuti kutenda kwenyu kwakasaita sekwemaFarisi. In other words, ari kuti vakarasika bari murasikiro pane zvandadzidza vari serious. Even munhu akatova enemy kana akatondituka, handitori kutukwa chete, ndine zvandotodzidza. Chii chandodzidza? Mwoyo wakutsungirira. Kana afunga kutuka munhu asiye naye. Uku ndo zvandodawo muna Jesu. Kana ndada Jesu naye. Kune vanhu vakashinga kuparidza munhu zvokutoti dai aiparidza Jesu dai tiri right. Rega ndipasiye papa ndezveparodhi. Let me go to this text. 3 dimensions. 3 kind of believers, yet they belong to the same body of Christ. Vana vangu vari kumba uku ndine 3. Naomi, Rutendo na Divine. Vese vana vangu. Naomi ndine zvandinomuitira out of love, but ndakatsika platform yeEdge. Divine ndine zvandinomuitira out of love, ndakatsika platform yeEdge yake. Divine izvezvi ndinomutengera matoyi. Naomi ndimutengere matoyi. Naomi ndinomuitira zvikuru kudarika Divine. Kunoti kana ndakuitira vana vangu ndinotsika level yematurity yavo concerning what I want to do. But at the end of the day, they must all celebrate kuti baba vanotida vari pa different level. Jesu azviite kuti apfurire bhoti rakagara vanhu aina Peter kuti tokuwatisai hamudi miracles hamuna mati. Jesu ari kufamba pamunana anonojaina vanhu vari munatural. Ari kuudza Peter kuti can God raise you to such a level, you can also join your brothers at their level. Why we are a family. Yomai wakapinda musystem, mudoctrine inokudza kuti ana nhingi havana mati. Chinoita kuti usazive kuti uyu haana mate inyaya yekuti haana mate iwewe. Full stop. Dai achina mate wewe uchiziva kuti kusenatorova. Baba nawe kunamata Mwari iri so tricky kusvika palevel iyoyo yekuti Mwari wacho anogona kuita vamwe vaprofita besides Elijah, but Elijah achitoti ndinde Gandasara. Chinoita kuti ari Elijah ati ndinde Gandasara paMount Carmel he was alone. Mwari ari kuziva kuti ndine vamwe vari mumapako ari kutofidwa naObhedhaya, but uyu nokuti haasi kufidwa naObhedhaya haasi kubako anogona kufunza kuti kana tiri ndega pano hakuna umwe munhu wamwari kunze kwangu. Spirit iyoyo haina kutanga nhasi. It's from the scriptures. Elijah once said so. The only prophet standing. Mwari vakataura tsana hamuzivani ndokuzivai.
I will repeat this one. Hatizivane anotiziva mudhara. Relax. Kana ndikasakwa appreciate kuti dokuremeredza munhu waMwari vakona, unoramba uri munhu waMwari. Kwakakugadza ndisini ndiye. Unogona kutoshayiwa ona uchida kuti dai vandiziva kuti munhu waMwari. Bruno kana ndikasakuziva chakanaka mudhara anokuziva. So these 3 levels zaita kuti vanhu vasikura chishaudhana. Why? We are operating per frequency 3 in 3 dimensions. Some are little children, some are young men, some are fathers. Ndinonyora kwa muri vana, ndinonyora kwa muri vakomana, ndinonyora kwa muri madzibaba. Even God recognizes that panyika pane mafathers. So ukariverenga richiti don't call anyone father. Uyo ari kunzi father apa ndiani manje. Ukaona vatongera zvipikisa pane pawatadza kunzwa. Iro ari zvipikise. This book is a spirit word. Challenge yechinhu chemweya. Mweya uri mauri ndonokupa manzwiro. Kana une mweya usiriwo unotopiwa kunzwa kusiriko. Wesi tikabva pamweya handeipa language alright. Kana shoko richiti murume ngaave womukadzi mumwe, unogona kuverenga uchiti murume ngaave womukadzi mumwe. Spelling yakafanana mumwe namumwe. Unotoita mumwe mapa. Kondomanzwira wako ka. Eno unotoita mara kuti zvirimo. Inzwa. So, mbeu yakanaka paivhura kanaka iri in 3 levels. 30%, 60% and 100. Mwari asimutsaurire vanhu. The same grace dzatakapiwa adzioperate the same padzinosvikira. Magetsi ayo ukakonekta fridge panoita maiceblock, ukakonekta heater panopisa, magetsi apisa kana kutonhora. The gadget ndio inokupa result. Usafunze ndo zvinoita magetsi. Usanyepe kuti hapana magetsi nokuti pari kutonhora. Aiwa pane feni aripo. Iyo haadaro, but anozokupa result paasvikira. Saka tine vanhu vanofunza kuti hatina Mwari kana tiri mubhoti. Let me help you. Peter paakafamba pamvura, Bible riri kuti Jesu achiuya kwakava nedutu remhepo vachitotya vakaona Jesu achiuya. Zvinotaridza kuti nyange vasina kufamba pamvura vana Mwari, they were never drowned. There was a storm, but vakaramba vari mubhoti vakararama. Kuti vane grace dzekurarama vari mubhoti even vakasabuda mubhoti. All right, I'll help you this way. Hande kuna Genesis. Vanhu pavakadya muchero ndo pavakadiscover pavaona kuti vakashama. But Genesis 2:25 inoti they were both naked and not ashamed. Kuti the first level of covering is not to put on clothes, but is to live in understanding the principles of God. Nokuti vasati vadya muchero havana kubvira vaita problem yekushama, iyo vakashama. Kureva kuti Mwari ukaona akutokupfekedza iyo level, unotogona kutogara usina kupfeka, usina problem yekusapfeka. Hauna kundinzwa. Mari pachayo iro level nechinonzi glory kana the grace of God. Ukatoona Mwari atokusvitsira mari iro level, nokuti kune dzimwe nyasha dzinodarika mari yacho. Aizve. These 3 levels, 30%, 60%, 100, vanhu ivava machechi iwaya inyika idzodzidzi. Problem ndeyekuti kana uri pa30 unoita bitterness nevanhu vari pa60 and 100. Ukapopota kuti Mwari hadaro nemi wandotonamata wandototsanyawo, hakuna zvakadaro mushonga. Anodaro level yenyu hadaro ikoko. Azora mwanza munhu achiti ninga akaenderei kuNigeria muna Mwari here. That's the same answer I can give to you. Ikoko haako here Mwari wacho. Kana ariko legaende. Rangu rinoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha kwete Zimbabwe. Our God is not an African. Thousands of Mwari waAfrica. That's dangerous. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha iwoita Mwari waAfrica. Saka kuBrazil kunani? That's limiting God. Inzwala, kune nyasha dzinogona kugoverwa munhu naMwari dzekuti mukasadodzidza kumunhu iye Mwari haakusvitsei nokuti dzakasvitswa ikoko kuti mutore ikoko.
Okay, I'll give you this scripture. Mwari vakaenda kuna Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega, handi vanga vari tu ivo naAdamu. Inda Mwari vachiti hazvina kunaka ivo varipo. Indaiti kana Mwari unaye zvanaka kai. Alright, John chapter 9. Jesu akakanya mavhu akaisa meso ebofu akaitenda unogeza. Indafunza tanoita kuti uone ndi Jesu kai. But Jesu akatorifira munhu Samuel. Akadi kuti kana wanosangana nemi zvatopera unotoona chete. Jesu akatotangwe tasangana but must also go somewhere. John chapter 9 kwaakadzi aende kurwizi. Rwizi runonzi kudii? Silomu. Silomu zvinorevei? Kutumwa kana to be sent. Inabva Jesu ariti kudii? Nyaya yako inyaya yekuti waitadza kuenda kune munhu wandakatotuma. Una kuzvinzwa. Silomu zvinoreva kutumwa. Saka Jesu paakaisa munhu mavhu akamuti enda unogeza kuSilomu. Inabva wedzi ari kuti tsano dai makatoona kudhara tine vanhu vatakatumira nyaya yenyu. Wakamirira Mwari but Mwari wacho anga akaigadzirisa kudhara azviisa mune mumwe munhu. Chaadhamu akapiwa prophecy, be fruitful, multiply. Mwari ndokubva auya kwaari zvikanzi hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Why? Nokuti chandaprofita ichi hachidi Mwari, chinoda munhu. Haubereki nokuti una Mwari, unobereka nokuti une mukadzi. That's true. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ita prayer ubude nawo muchechi, haubude nevana. Svikaorora. Enda namugomo unamata ubude nematwins. Vana vanobva kuna Jehovha. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukanonamata astereka ubve naye ikoko. Unofanira kuzopedzisa wega nesimple logic. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, anowanikwa kumaraini kwavo, woenda kumufakosi. Kudenga kuna vakadzi venyu. Unofunza kuti Adamu paakapiwa Eve akabva kuna Mwari, akabva muna Adamu. Adamu aitodzorerwa zvabviswa naMwari mari. Une zvinhu zvako zviri kune vanhu zvisisina Mwari. Mwari vakatoda kupa Adamu Eva, vanotodhila naAdamu wacho, ndiye suspect, asina ndiye anazvo. Kana Adamu akati Mwari ndipei mukadzi anotsanura rarai munaye, mani rarai ndikupei. Kurati munaye. There are 3 levels in the things of the spirit. They are children. They are part of the family. They are young men. Part of the family. Fathers, part of the family. Level ya grace and cooperator may differ, but they still belong to the house of God. Ndaanza istakura madoctrine yakuti Anglican haina mati. Amene makuru amaketa ndo makuru andaketa istakura tiri kuzayo chao. Satakura ichodzwa dzimwe chechi dzadzina mati ndo matarira ita wataigara nawo. Methodist West yakati West havana mati, Roma West. Havana mati indava iwo nemabhaibheri acho aya. Ndo zvavaifunga. Osakana wada yako imwahite. Iganipa dzokororo. Kana wada yako church dzimwe adzite. But panofanira kuita church 1. Iyo 1 inonzi Body of Christ. Denomination haisi church. Baba munhu anongopiwa zita but nyaya hombe munhu. Kwandi kunzi munhu kuitira identity. Imagine wabirwa woenda papolisi wabirwa nokuti nemunhu. Arinyorwe docket taura kuti ndi Jose. So kuti Anglican haisi nyaya. The main issue, are you saved by the blood of the Lamb? Yes. Denomination ichiri kukubata. Tade but dai waipinda kwakati ndo kuna Mwari. Mwari wacho apinde church. Anopinda vanhu. Miviri yedu itemberi ya Jehovha. Ngwarira kupinda imwe yako isina kupindwa. Iye anopinda iwewe unozopinda Anglican. These 3 categories, these 3 levels, chinhu chandoda kuti uzive, zvanzi the seed fall on good ground. Hapana chiri bad up. At the end of the day, 30 is good, 60 is good, 100 is good. All those make a difference, but the bottom line, good seed, good soil. So kana wako address your fellow brother, you do it out of love. Hakuna mbereka nenda kusapoti ni tunotora zvombo zvokuroisa mwana kumuranga kuti ndipaitie gazi nokuputitsira aba shuga uputitse tora mbichi surange mwana kuranga nekuuraya zvakasiyana.
enda kusapoti ndipewe chiheti mbanda uputitsira mwana hanzi vanotaya baba akusisiri kuranga mwana wenyu. We are all subject to error, but correction must be out of love. Do you know kuti munhu kutsiura nekutuka zvakasiyana muzere pamawazere kanzokorori kutsiura nekutuka zvakasiyana zvekuti kana usina wisdom unotsiura munhu chifudza kuti uri kutuka munhu. Kutsiura kunotsika platform yelove nepurpose, but kutuka hauna purpose nelove kuita kuti munhu anyadziswe. Wosvika munhu akabata mudzanga kusafunda kumunoora mapapu anokudza kuti ndangu hazviva kuti iye anoda kuora ari kuti kwamukataurawo nemushetsano kusazivawo kana tichikweva so imi munoziva chitaurirai vasingazivi. Ifa kana mwari akwanira nyasha dzekuziva tizivisewo satituke nesuwo tinotodawo denga. Paulo patsamba dzese dzaanyora kumakereke kuvakorinde vaefeso hapana paakati budai kukorinde namati Silas endai kuefeso. Munongopiwa tsamba yenyu muri ikoko, tsamba kuvakorinde inongoenderana nezviri kukorinde, hamukompewe neefeso. We are a family. Hamunamati dai mapindo dai mabudo vakuru yenyu iri kuno nyangwe mune chokwadi chese kuBrazil hakuna. Mwari uyu achaita here kuti vanhu vatore mavhiza kana kuti vanhu vanongogamuchira Jesu? Imagine yenyu chechi ndo iri serious ka, but kuAngola haiko. Kodi mwari wenyu hasi fair? Is he unjust God? Is not love? Aizve kana mwari akapa inini chokwadi chekuti vanhu vapone kusina mumwe akachipiwa, mwari iyeyo haasi mwari chaiye, ari rough, ari unfair. Kosekuru vangu vakandibereka ini sandaberekwa anonovatonga sei vasina kunzwa chokwadi? Nokuti chokwadi chinaini mufana wa77 chakatangira pano. Kosekuru vako pavakafa vasina kundiona haufa. Ukaona ni type ya mwari ndio uri kugadzira weka. Munosavati vavafundisa vasangwarira vanogadzira mwari. Avakuparitsira vantomugadzira. Bvunza Aroni ka. Aroni haachake mwari mugomo saMozisi. Anongobvunza vanhu kuti todi tonamatera kumana visala offering iyo isiriyo pakutora futi. Vanhu vabva vabvisa offering yavo ndopagadzirwa chimombe chegoridhe service ndokubvatanga namwari agadzirwa pakaitwa service. Mozisi akaburuka mugomo vanhu vachitenderera swari vachiimba unoshamisa makatendeka mombe iyoyo. Chiona trick iripo kana chinhu chiri chefeki chinotoda vari machuwa kuziva kuti fake. Why? Fake kuti qualify kuva fake inonyanyofanana neoriginal. Difference yacho iri too small ndokuti qualify kuva fake. Promise yakati kudi ngavaende Canaan kune uchi nemukaka. Mukaka unobva pai? Pamombe. Aroni agadzira chii? Mombe. Uchi ndewerudzi kala gold. Agadzira chii? Golden calf. Kurati mapiwa mombe isina mukaka makanzi miende kumukaka. Ukada kuziva kuti harisiriro harisi vhangeri rekuti ukure mukaka unoita kuti mwana akure unopiwa vhangeri rekuti useke vamwe kuti saka hana mate itsotsi haukure unokuziva kuti muparinga hana mate anova mukadzi itsotsi haunyore manotsi kuna vhangeri rekuti haunyore manotsi ka. Imagine pakati kwa baba gutu unganyore manotsi kuti baba gutu hana mate hazive shoko wotonyora kuti shuwa hana mate hazive shoko wotosvika kumba kwako zvichiita ndo zvinonzi zviziviso. Hausi mukaka. Mukaka is the spirit nutrition yakuti ukarinzwa your life must change. My error does not mean kuti ukaicelebrate it changes your life. No. Vakuru nyango ini ndiri tsotsi iwe ukasatendeuka tinoita tu matsotsi anoseka rimwe. Ini ndakamboita number 25 ndikasvika kumba ndichifara mudhorangu akandofunga mwana wangu wapasa indakufara so ndikati asemu ndamukunda. Ini ndaifudza kuti kukunda semu kupasa kai. Ozamadofo akakundana anoita noise man.
Sema anga ita 2026 ndikana patani chiti semda mkunda yeti tiri mu group le madofu pa group 5 pandai mboa ndiri group leader ndaibigwa mukuru wa kufoira pa dofa wedu tichiroira na maoko kuti tine dhara redu. So I see how to waongere the truth remains the truth. You can have supporters who are fools out, you have believers. So let me go back to my story. 3 levels, Mark 4 verse 8. Imambeu yakaita 30%, imesikiste 100, yet yaenda pa good soil. So the platform, is good. Yield ndo ine difference. Saka bitterness inoitika pambeu ine 30. Ikaona mu machita je 100. Leve hata asimwari tofito na matamari mwecheta akatendeka. Bali sei kwenda asingadaro. Ukaona makudaro muno kwa wakazvitora. Let me help you. Muruma anozipita. Vanhu vaita vakatsika muvhunyo wake so. Vaipora. Ndiye ega akapiwa nyasha idzodzo. Ukatsika wa James unofa. Haupore. But hapana pawanzwa James achiri nekutsikisana imwe. Nokuti chairo rinoti muchaturika maoko pane vanorwara. Hapana vhesi inotitsikisana iyi. Vakuru uchaenda munhu ari kuita zvinhu naMwari. Uchimukotera scripture. Judges chapter 4 verse 14. Samson anoti kuvabereki vake ndiperekedzei kuTimna. Ndaona musikana akanakwa ndiri kuda kundoroora. Vabereki vake vakamukotera Deuteronomy 7 verse 3. Inoti do not intermarry with other tribes. Zvanzi washaya here zvava kuda kunotora munhu kuvanhu vakadzingiswa. Bible Judges 4:14 inoti for his parents did not know that it was of the Lord. But vari kunza vaziva zviri kurongwa naMwari, vari kukota scripture. Having knowledge of Bible without the revelation of the mind of God of today, you can hinder the plans of God while standing on scriptures. Kusaziva pfungwa yaMwari nhasi kunoita kuti utadzise basa raMwari uchikota scripture racho. Even the devil is a Bible student. Problem, haana relationship nemuridzi webhuku, ane bhuku. I will repeat. Matthew chapter 4. Satana asvika pakudza Jesu achiti shetuka kubva pamusoro apa nokuti zvakanyorwa zvichinzi haarigiri tsoka yako ichirera padombo. Even the devil akada kutokudonedza anokota scripture. So quoting scripture does not mean you are telling the truth, because you can hinder the move of God by quoting scriptures. Judges 14:4 yet his parents did not know that it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Varikunza vanga vasingaziva vabereki, yet ndo vati don't intermarry with other tribes. They are quoting scriptures, yet they don't know. Usaite nharuka uchiti zvirimo. Zvirimo, but what is God saying today is the revelation we want today. Aiwaka. Imi mese mamira panapa, ndaverenga Bible. Madi kuenda. Nokuti andiri kuda kunzwa zviri mushoko. Ndaverenga kandapedza. Chinoita tiumire uda kunzwa zvisimo. Eka. Zvandikutaura zvese hazvina mbonyoro zvakanyorwa ndaverenga. But hausi kuenda uda zvisimo manje. Could you agree with me? Could there is a revelation behind this? Chinzwa. Revelation is limited. That's why mdharachi weshe akaparidza streka akafa ndikuparidza futi. Ndikutoparidza mavhesi akaparidza. Ndaifanirwa kugara pasi nokuti zvakaparidzwa kudhara. But chinoita kuti Mwari vandiraise kune vanhu vakatomboparidza. The revelation is dynamic. Haisi limited. Chingori common pa revelation, the meaning and the purpose for people to be saved and to worship God. Awite revelation yekuti vanhu vasatende kuna Mwari. Haisi revelation kurasika. Kune isinganzwe mushe nevanhu. Nadirwa kuFacebook. Zvinonzi vanhu vanoenda kudenga vatozikanwa kudhara. Inonzi predestination. Vanozikanwa kudhara. Mwari kwakudiita muvhangeri kuti ndiparidze kuti vanhu vatendeuke. Iye achizwa vanhu vake kunowachisa. Nevanhu vokuti mudhara vanotiita so vanhu venyu munovaziva mana. Kana Jesu angasafanira kuenda pamuchinjikwa, dai nyaya iyo iri correct, aifanira kuti baba ndofire iyo vanhu venyu muchivaziva.
Rangu rinoti ani nani anotenda maari. Kureva kuti somebody must preach for people to repent and accept the kingdom. Dai anopinda kudenga achizikanwa tinoparidzirei. Ende dai achizikana ndaingobvunza wacho anoziva kuti ndigare ndaziva ndikutadza kutonwa hangu pamwandiko. Ndi ushuri nguva ichiripo. Ndita mfakoseka. Koti iri kutonhora ndiri kurisiya. Ndichivavarira denga ndosvikonoza kuti hangupa list. Garai matipa tinwe. Kuti zvine problem iyi. Ko ndagara handipindika. Iwe wodzonzwa denga kwacho uchapinda. Unovarira izvako. Kutonga ushura. Kuchidziva soti 2 courts ko unofirei. Jesu adeure ropa pachinhu chakaitwa kudhara Mwari akapedza. I waste of time. But ukaona aenda pa cross is for somebody to be saved. You can be saved. Unoponeswa. Zvanzi kune type inozikanwa. Ani nani anotenda. Ani nani anomugamuchira. The door is still open. Vangeli rondora John. That's why the death of John is very strange. Yet is one of the greatest among the prophets. Yet he died like a chicken. He lost his head. The greatest prophet lost his head. Why? John in the forerunner. Arikutaka mira soku Jordan. Oti vana venyoka. Manzinani muye. Arisi rekumusoro ndere mumusoro. Rekumusoro rinoti ani nani anotenda. Jesu anoti kuti uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Nakuti venyoka musauye. Makaneta makaremerwa. Uyai. The door is open. But according to John, the door had a limit. Kune type inowane type isingawe. That's why he lost his head. Kunasikirwa nemusoro denga rikuparidzira church kuti achataura zvekumusoro akutaura zvemumusoro saka tobvisa. Nokuti musoro wevhangeri ndiJesu. Hakuna prophet ari worth kuparidzwa. We preach Jesus and Jesus alone. Hakuna pastor ari worth kuparidzwa. We preach Jesus and Jesus alone. Hama dzangu iri church ndakadzipinda. Handina kupona kusvika ndasangana naJesu. Also sometimes it's strange. Do you know kuti tinofanira tomboita crusade muchechi kwete kumfakosi muchechi kuti this week tine crusade vanhu vatendeuke muchechi. Jesu paakageza tsoka dzavadzidzi akavageza vari mukati. Varume mukati mune makumbo akasviba. Hazvino kuti kana wava mukati wachena unogona kunge wakatosviba uri mukati imomo. Crusade yakutodiwa mukati. John, he had this in mind. Kuti kuna wamwe asingadeserve vana venyoka manzana muye pano ibvai. Walambarizwa vhangeri rinokudzinga. Kwete rinokupa welcome. The gospel is the grace of God, the love of God, to welcome a sinner to repentance. Saka richinzi good news. It's good news to anyone at any level. Kuhure is good news. Kumbava is good news. Kumunhakarasika is good news. Apana panofanira kuita vhangeri bad news. Kutoti gospel zvinotoreva kuti good news. Saka kana wakarasika ukauya pano, you have come to receive good news. Good news kubatsira upenyu hwako ugamuchire Kristu. Bad news kuti ndezvako izvi. Chanotsva ndezvaunoziva. Chiri kupinda kwaningi ndaiko ibad news. Munhu anondoudza kuti rodi asvike mutaundi ndiye wandobvunza kuti nenda ndeipi po ndida kuenda. But ukangova type inoziva dzisingasvike ndine problem. Ukandipa list yevanhu vasiri vaMwari, uchingopedza wondipa list yevanhu vaMwari nokuti ndiri kudawo Mwari wacho. Ukandiudza vanhu vasiri vaMwari, thank God une revelation. But ndakuda revelation inobatsira. Handidi munhu anondirutsisa asina chikafu ndinozofa nenzara ndarutsa. Poison inouraya ndinofanirwa kurutsa. Nzara inouraya kana ndarutsa ndikasadya. 3 levels, 30%, 60 and 100. Anenzele kunzwa anzwe. Kureva kuti dziri mbeu dziri 3. A good seed, a good soil, but levels are different. Yet title inongodzi good seed. Vakuru munhu anogona kutoita right ari kuangirikeni zvinoita. Yako chechi ndeyakakuudza kuti havasi serious azviite.
Samson akanamata Mwari ari mucheche weFilistia kwa inamatwa chivezo wachainzi Dagon. Judges chapter 16. Akati Mwari nodzorere isimba zvakare. Mwari akampa power ari under the roof of a wrong god. Mwari akadi kuti bati yaura ite tango buda iyo kuti ndinzwe munamato wako. Akapiwa power ari mu wrong church. Why? He has the right knowledge in a wrong environment. Asatoonere mumango uchikura kumabhini. Ukaitsenga inobuda mararere. Hai ndo chidaro iyoyo. Ichikashoko wakanyarara manga. People hear me very well. Wesa akatenga neropara Jesu. We are a family. We are a family. Blood makes family. Error, lack of knowledge and everything else azvikubvisa ku family. Iwe mwana wako akaba aumukire kumakombe kunomchinja seneo kutoenda ukamubata so kuti ndauya uyu asisina kwasibanda apiri mabiro akakaipa ndisibanda ari kuba. Character does not make a family. Blood makes family. No problem ya prodigal son. Some people are still prodigal while listed at home. You know, wakainzwa prodigal son kutayo prodigal wakaenda akadzoka. The most dangerous prodigal son ndiye asina kuenda. Why? Nokuti baba vangu mitipinda mumba akaramba. Kunati ana haende patawira ndamtara. Uya akaenda anodzoka otopinda mumba. Uya habu haende somewhere mumba hapinde. Anoda kuti baba afunge saiye. Hauna kunzwa achipa report. Uyu baba akadya mari nemahure yako ere. Andaidya yake. Uyu mdara wacho akampa mari ati kudipa mari iyoyo. Osababu pacho kuti unenge uri ambassador kudenga. Tango ndonomirira kupinda kwevanhu. Okumanje ndokune noise, let me warn you. Ukasa practice love kudenga hakugarike. Nokuti kuchapinda type ya usingade ya anoda.